Fadzai Mahere azouya muzana nhasi akasinyasa kutaura zviri mumwoyo make akati aiwa nyika yeZimbabwe yakuda vaNACHAMISA muofisi. Noenda kuti zvinhu zvava kuitika hazvinzwisisi nekuti hakumborina kuti nyika inoloncha new currency vanhu vasingazivi pasina kana notice. Ati hakuna zvakadaro. Auya akati hakuna nyika inoti each and every year inge chingoloncha new currency each and every year. Mune Zimbabwe sana mina mashoko atogona Fadzai Mahere ndopano kuti chibva subscribe like hotina on the bell icon. Turambochana maupdates anokupa pano paZVAITWA live. Noti anonyora achiti what kind of country launches a whole new currency with no legal framework, no notice, no explanation to the public as to what it will mean for the banking sector, businesses or the general public? How can you build trust and confidence when you govern by ambush? It's a mess. We need new leaders. Those are emphasize achiti chichakadaro kuti kunotongomuka kwatongodzi new currency yakupinda vana kana kumbo involve vamwe vanhu kana mamwe mabanking institutions kana kumboconsulta vanhu kana kumboita any feasibility vanotongoya vachitongokudza kuti new currency yakutongopinda. Anoendera mberi mamwe mashoko anotaura achiti which country in the world launches a new currency annually? What are you defending exactly? We need new leaders. Auya akagwadziwa akati nyika inoka yakutoda NACHAMISA muofisi nekuti kuona kuti vakomana ava vari kuzvikonewa. Muri Zimbabwe mashoko aFadzai Mahere advocate vaya vakataura. Tiudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu. Musakangana kusubscribe, kulike, pachena kutina on the bell icon. Turambochara maupdates andokupa pano paZVAITWA live.